vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. So nezuro I had a WhatsApp call conversation ameno kana muchiri kuirangarira yamukoma vaya vari kuchema vari kukumbirawo rubatsiro kana kuine vanhuwo vanenge vari around kudomboshava ikoko, unokwanisa kuuya kuinbox kwangu then tozotaura kuti vangabatsirikana sei mukoma ava vari kuti mudzimai wavo akaiswa mweya we the spirit of anti-marriage. Anofanira kungoramba ari munhu anongofamba chete achingogara nevarume vakasiyana siyana. So kana muriko muri ma-well wishers, you can come to my inbox. Uye zvekare kune avo vakati vanokwanisa kuenda kuma-DNA, mukoma ava vari kuti kana mari chaiyo handitomborina, hanzi ndotongoraramawo nekungorovawo zvitina. Saka kana muri ko munenge muchikwanisa kuvabatsira so that vakwanise kuenda kuma-DNA, because ndakazonzwa futi imwe information after the WhatsApp call conversation yekuti nyaya iripo ndeyekuti mudzimai wavo anoita sekunge mwana wacho uyo ari kunzi nevehukama, mwana uyo hasi mwana wako, hanzi hameno zvaakaitwa nasekuru vake, it might be hanzvadzi yaamai. Saka it seems as if maybe hama dzemukadzi dzinenge dzisingadi kuti nyaya iyi inge ichizobuda pachena. Maybe that is why vakasarudza kupengesa mwana wavo so that nyaya iyi inge ichizongorova. Hanzi mwana uyu kana mukamuona achiri mucheche, hanzi zviri kuitika paari zvinonzwisa tsitsi, because mai vacho vari kurasikawo njere apa vanenge vachingofamba vakabereka mwana kumusana. On top of that, apa tikutaura nemunhu wekuti possibly akatobatwa chibharo nemunhu weukama. Saka kana kuinewo vanenge vachida kubatsirana navo mukoma ava, he is someone that has a good heart, because kunyange zvikanzi mwana uyo haasi wavo, but he is the only one, he is the only person ari kumira navo vanzvadzi ava, because kana kwanga kuri kunzi mukoma vedu ava, if he had given up on this woman, zvimwe kudai vanzvadzi vedu vachitogara kana mustreet nemwana mucheche. Saka ngativabatsirei tikwanise kuvapawo any form of support. You can come to my inbox. Zvakangooma hazvo vedu we. Let's hope kuti vanzvadzi vedu ava havana kutobatwa chibharo nemunhu weukama, like the information, the way that it is coming out, zvinorakidza kuti vanenge vakabatwa chibharo. And ndakabvunza kuti haisi vanzvadzi vedu ava, how old is she? Saka handisati ndakwanisa kuudzwa makore avo. Maybe vanokwanisa vatori underage futi. Saka ngativabatsirei. Kana variko vamwewo vanoshandidzana nema-organizations vanochengetawo vana, those that protect women as well as children, you can come to my inbox ve-social warfare, because pakadai so panoti netsei, zvinenge zvava kudawo kuti social warfare ichipindirawo nyaya yakadaro, so that mwana uyu akwanise kuvawo in an environment where the baby is protected and the mother as well. Saka kune vanenge vachida kubatsira, please uyai kuinbox kwangu. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma ndauyawo pano ndiine secret yemhuri. Zvinhu izvi zvakaitika apo patainge tichiri kuzimu. Baba vangu vakazoshayika zvavo mushure mekunge tazouyawo kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa. Amai vangu currently she is aged 72 years old. My mom, Mkomanashi, she does not even remember anything. She does not even remember us. Mkomanashi, amai vangu dai kwanga kuri kunzi she was still okay mentally, ndaikwanisa kuzovakumbira kuti vange vachizoita kana iri voice note zvayo, so that she can narrate her own side of the story, because we still have a lot of unanswered questions. Vabereki vangu mukoma vainge vari vanhu vaiva nemari dzavo. My mom was a doctor as well as my dad. Saka kuti titi vainge vaine chikonzero chekuti vaifanira kuromba, no, because we were living a very good life. Saka baba vakabva vachizonoromba mushure mekunge gogo vazouya kuHarare zvichinzi gogo vainge vava kurwara. Ndo patakatanga
kuzivawo kuti kunoendwa kun'anga. Baba vangu vachienda nesu kun'anga, it was as if vainge vachida kuti gogo vakwanise kubatsirwa, because zvainge zvichinzi gogo vainge vaine BP. Takati taenda kun'anga kuya mukoma, takabva tachizonzi taifanira tose kugeza ropa rembudzi, tikabva taita saizvozvo. Tapedza kudaro takapiwa nyama yatakanzi taifanira kuti tinge tichidya, kushaya kuziva kuti yainge iri nyama yemhuka here kana kuti nyama yemunhu. But mukoma tose takati tichipedza kudya nyama iya for the first time, takarutsa mukoma zvisingaite. Tikabva tazopiwa mimwe mishonga yatakanzi tinge tichinwa mishonga iya, nekuti nyama iya yainge yakaiswa pasaga yainzi yaifanira kuti inge ichipera yose. Takapiwa mishonga iya tikanwa, asi gogo havana kudya nyama iya, because patakazonzi tinge tichidya nyama yacho, gogo vakabva vachizotorwa vachinzi vari kuenda kunogezeswa mune imwe room. Isusu ndokubva tazosara, it was me, my siblings, baba naamai. Zvose izvi pazvakaitwa, hama dzababa dzainge dzisingatombozvizivi kuti that was what was happening. Mukoma nachi takazodya nyama iya but yainge isina kana munyu. Tapedza kudaro mukoma ndopatakabva tachizotemererwa nyora. Inini nemasiblings angu tose takatemererwa nyora pazvipfuva zvedu. Tapedza kudaro ndipo patakanzi tinge tichienda kunorasa mimwe mishonga kurukova. Ndokubva taita saizvozvo. Tichidzoka takatowana gogo vainge vatogezeswa vatopfekedzwa, ndokubva tatovatora tikadzokera kuHarare. Usiku hwacho ihwohwo gogo vakarwara very serious, ndokubva vazoendeswa kuchipatara, but vakaendeswa kuprivate, ndokubva vachizoshayika. But gogo vakati vashayika, baba vangu vakaita mazuva 2 vasati vazivisa veukama kuti gogo vainge vashayika. Gogo vakatoendeswa kumochwari mukoma, asi baba vangu vakazosvika pakuuraya benzi. Ivo baba musi wavakauraya benzi iri vakatodzoka, tikatoona kutoti motikari yavo yainge yakazara neropa. Izvi vakazviita usiku. Vakabva vazotiudza kuti vainge vadhuma benzi. Vakati vainge vakadhuma benzi nekuda kwekuti mutumbi wagogo hanzi wainge wava kumuka kumochwari kuya, mushure mekunge vafonerwa neshamwari yavo. Pakaitwa forgery, kunyange the time of death mukoma it was forged. Apo pavakachizoudza hama dzavo baba, ndipo pacho pakazogadzirwa imwe time of death, but gogo vainge vatova nemazuva vashayika. Mushure mekunge hama dzazoudzwa ndopadzakabva dzazouya. Baba vainge vatodhuma benzi riya ratofa, then mutumbi hanzi wagogo ndipo pawakazoregedza zviya zvawainge uchiita, zvekuti waitopota uchitomuka uchitochema. Hanzi vaitochema gogo vachiti, ndidzorerei kani, ndidzoserei kumusha kwangu, ndozvamakanditorera here yuwi, ndozvamakanditorera here kuti munge muchishungurudza mutumbi wangu kudai, ndidzoserei kani kumba kwangu kune vana vangu. Vana vangu havasi kuzviziva kuti ndafaini, ndidzorerei. Saka pane zvakawanda zvakazoitwa pamba pedu. Ipapo vanhu pavainge varipo kuzonosvika mutumbi wagogo uchizotorwa uchizoendeswa kumusha, isusu takanzi tinge tichimbosara, but baba ndovo vakatungamirira. Tikazosara naamai. N'anga iya yakauya mukoma. N'anga iyi yakabva yazoenda mubedroom naamai. Vakatora nguva yakareba vakangovharirana mubedroom muya. Pavakabuda mukoma, tainge tichiri hedu vana vadiki, but we knew kuti pane zvainge zvaitika mubedroom imomo. Then takabva tachizopiwa zvekare mimwe mishonga, ndokubva amai vazoti chandei kumusha. Takaenda kumusha mukoma, but mumotikari yaamai mainge muchinhuhwa mimwe mishonga. Takazototi tava kunosvika, amai ndopa vakabva vachizoburitsa perfume yavo, vakabva vachizotanga kuspraya mumotikari because mainhuhwa mimwe mishonga. Takasvika kuya gogo vakavigwa ndokudzoka zvekare kuHarare. Kubva ipapo baba ndipo pavakatanga kuita imwe mari mukoma. Baba vangu vakaita mari, vakatenga maproperties kuno kwatiri kumhiri kwemakungwa, zvekuti patakazouya kunoko already my dad he had an established business
already. So after my father got so sick, that was when I took over the family's business. It is just that amai vangu, she is really sick, vane dementia. If it was not for that, I would have asked her one day to narrate this story, because we have a lot of unanswered questions, like kuti ipapo pavakanovharirana nen'anga mubedroom vainge vachiita nezvei, ko ivo baba pavakangodzoka vachiita sekunge munhu ari kurotomoka, vachiti vauraya munhu, vachiti vainge vauraya benzi, vakati huyai muone, kana muchifungidzira kuti ndiri kunyepa, vakaita zvekundidzipa, ndokubva vaita zvekundindundurudza, vachibuda neni panze, vachinditi hona dangwe rangu, hona mwanangu, ndiwe mudyi wenhaka yangu, tarirawo nezvaitwa nababa vako, uchazogona here kudzigadzirisa nyaya idzi? Ndokubva vatirakidza ropa, vakabva vati ndarova benzi nemotikari, ndaridhuma wena, ende ndanyatsokuritaimira, ndikavhetemutsa motikari yangu, ndikabva ndanoridhuma, ndikabva ndatiza mwanangu. Izvi ndazviitira kuti mukwanise kuzodya nhaka yangu murugare, musingazonetswi naamai vangu. Ndokubva vatanga kuseka, vakatanga kumhanya vachitenderera imba yose, zvaityisa kani mukoma Nashi. Ndiyo family secret iyi yandiinayo mukoma. Amai vangu pavainge vachiri kuzvinzwa, vainge vachingogara vachitiudza kuti kunyange zvikanzi kwauya chinengei, hatifaniri kuti tinge tichibatsirana nevehukama. Iko zvino titori nehama dziriko dzinotambudzikwa kujoni uko nekumusha, but mukoma tine mari yakawanda kuno kwatiri kumhiri kwemakungwa, but we do not even have the time to support our own, because ndo zvatakaudzwa naamai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handizivi kuti mweya vani wandibata. Mukoma, ndiri mudzimai, ndine makore 33 years kuberekwa. I am happily married. Handina kana chandinoshora pamurume wangu, nhengo yake good one, uye zvekare bonde ndinoripiwa good chaizvo, ende handina kana maproblems mumarriage mangu. Me and my husband, we are not rich, but we can afford a very good life. Tinotogarawo pacomplex mukoma, ende kumba uko vana vedu vari kutoendawo kumaprivate schools. Saka handizivi kuti mweya wacho wakabvepi uye wakandibata sei. It all happened after murume wangu aenda kumusha. Saka pacomplex apa patinogara pane umwe mukadzi, like it is really weird kuti mukadzi uyu akanaka mukoma Nashi, ndiwe muno muSouth Africa. Saka murume wangu paakaenda kumusha for about 2 weeks, mukadzi uyu akabva azondiinvita kumba kwake. I then went to her apartment, ndobva tachizotanga kutaura paya as we were watching a movie. Akazoti paya pandainge ndava kuda kubuda, ndokubva andigreba. The way yaakandigreba mukoma Nashi, ainge akamira kumashure kwangu, akabva andikisa at the back of my neck, akabva aseka zvake, ndokubva andirova magadziko angu, in which ndaifanira kuti ndige ndichimutuka, but handina kana kumbomutuka. Ndakangobuda mumba make ndichingofila somehow, but from there on mukoma, ndingangoti moto wacho ndipo pawakabva wachizobatidzwa. Kusvika pari zvino mukoma, inini nemukadzi uyu tinotodanana, ende ndinotonzwa kutomuda, ende iyewo anotondinzwira godo, zvekuti dzimwe nguva anokwanisa kutondifonera kana pakati peusiku, obva atanga kundinetsa achinditi uri kuitei, achiti kasi wangotori busy nemunhu wako here. Saka munhu wewo kuti ane jealousy, ane rimwe godo rekuti haritombonzwisisiki, yet he knows kuti I am a married woman. Saka ndizivi kuti ndinofanira kunamata nemutoo upi so that mweya uyu unge uchibva pandiri
because handina kumbozvarwa ndiri lesbian. Ini ndingazoti ndakura kudai ndozotanga kuita zveulesbian here, and I have been engaging in those type of acts. Murume achingobuda, mukadzi uyu mukoma ane mari dzake, ane macompanies ake, she does not even go to work, she has no need to do that. Saka anotondipawo mamonthly allowances as well. Saka anozoti paya murume kana akabuda obva atouya, tobva tatoswera sometimes tiri mumachira tichiita bonde randinotonzwa kuti rinotondinakidza nawo kudarika randinoita nemurume wangu. Please help me. Kana kuinewo vakambozviita izvi zveulesbian, makazozvipedzawo sei kana kuti ndozvaunenge watova? I don't have any feelings for men anymore. Kunyange ndikaona mavideos evarume vanenge vachiita bonde nevakadzi vavo, hapana kana chandinombofila, asi kungoona vhidhiyo revakadzi vanenge vari vega iwikani, ndinokuvara nawo mafeelings awa. Mukomana ashi, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Akomana zvakangooma hazvo vedu we. Ya, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndaneta ini, zviri nani kuti ndinge ndichifa, and I really get so angry kana ndikanyinga mukadzi obva atotanga kutofara. Like recently ndine umwe musikana wandakaenda ndikanoona kuCape Town uko. Saka ndakasangana naye pasocial media, takati tasangana paya, then ndikabva ndamupfimba, and I showed her kuti zveshuwa mari iripo, and she got so excited. I got onto the plane, then ndikabva ndazoenda ndikanomuona, so we ended up spending some time at this other hotel. Saka ainge achifara, and what irritated me about her is akabva achizopfugama ndokubva atanga kunamata, kutoyeredza misodzi achiti Mwari makanaka, makore manganiko ndiri muno muSouth Africa ndichitsvakawo murumewo ane mari, but you have just given me this man ane mari yakawanda kudai. It truly irritated me, and ndiri kukunyeperai mukoma, because I know kuti mari yangu it has nothing to do with God. Handiende kuchechi ini, handinamati. Saka kuzoti munhu ange achizoyepuka achinamata achitenda Mwari mune zvimwe zvinhu zvaanenge asinganzwisisi is really a turn off, an irritating thing to me. Ngatingodya mari tobva tangosiyana zvedu. So mukomanashi, the reason as to why I feel so irritated, pose pandinenge ndiri ndine umwe mushonga wandinofanira kuti ndinge ndichifamba nawo. Unfortunately mushonga uyu hazviite kuti ndinge ndichikwira nawo mundege, saka ndinousiya kumba kwangu. Saka punishment yacho kana kuti mhiko yandinofanira kuti ndinge ndichizoiita kuri kutevedzera mhiko nemirayiro yedumwa iro randakapiwa. Ndinofanira kuzotenga kabhaketi. Kana ndatenga kabhaketi, ndobva ndazoita tsvina, ndobva ndachizodya tsvina yangu. Handidye hangu tsvina yakawanda. Ndizvo zvandakaita ipapo mukoma. Ndaitova nekabhaketi kangu kandakatenga. So at that hotel, what this girl did not know was that I had booked 2 separate rooms on the same floor. Saka ndakazongobuda ndokubva ndadzokera kumotikari kwangu, ndikabva ndanotora kabhaketi kaya, ndokubva ndapinda murumu muya ndikaita tsvina, ndokubva ndadya tsvina yangu. Ndapedza kudaro ndakaenda kubhaa, ndokubva ndambononwa zvangu. Handina kunwa doro rakawanda, ndainge ndichida kungosuka mumukanwa. Then I freshened up and I returned back to the room where we were. Mangwana acho makuseni ndakadzokera kuya ndikazopedzisa imwe yacho yainge yasara, ndokubva ndasuka chibhaketi chiya ndikaenda ndikanochirasa mubhini. So that is why I felt so irritated. Munhu achipfugama achinamata achitochema achitenda Mwari wake, yet ndainge ndiine mhiko dzakadaro
dzainge dzakandimirira, dzinorwadza, dzinosemesa kudaro. So I feel like I need to end it all because ndaneta mukoma. Mishonga iyi haiite kuti ndifambe nayo pose pose, even though iri iyo mhiko yacho yandinofanira kuramba ndichitevedzera, otherwise ndinozofa. But ndava kuona sekunge kufa kunenge kutori nani. I have enjoyed my life and I have had a good run. It's time for me to go. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndakavabvunza kuti when you say it's time to go, what do you mean? Vakabva vanditi, my biggest wish is dai ndikangopararira muaccident. If I have an accident, it is a better way to die. People will sympathize if they get to know about the accident that I would have been involved in. It is far much better than to end up losing my mind. Ndotanga ndambopenga then ndobva ndazofa. Kana ukafira muaccident, vanhu vanokwanisa kutaura, but it will be different than kuzotaurwa uchinzi mbinga iya yava kupenga. Munoiziva here mbinga iya yava kupenga now? Hey, that was the second message that I received ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.